Association of Zimbabwe. Chippers, Josh Hojeri, Events Evolution, My Window, My Red Rose, Ephraim Hard Sounds, Pressdom, Two Kings, Body Slam, Venus, Simad, Silent Killer Wepajoza, Y2K, Vocal, VJ, Weras, and Jinimbi. Alright. Lagos na Fantan munawaziwa hereni. Ndati Lagos na Fantan munawaziwa here. Lagos, Fantan, take it away. Samanyanga vazorora. Tauya kuzochema tese anditika. Zvinhu zvinorwadza asi toda kuti tizive kuti nzira yedu tese anditika. Samanyanga. Zorora murugare iwe tosakana kumberi nerimwe gore. Kuchibona waenda iri kure tinokumbiriza kuti utirangarire.
Tinotenda baba Mtukudzi okushanda nesu zvakanaka. Dai vanga vari pano ndingadenda ti oha ndinyarare kutaura andinyarare kumudzana modza andinyarare danakwa shamudza Jesu nyaya zangu andinyarare kutaura andinyarare kumudzana modza andinyarare danakwa shamudza Jesu nyaya zangu. Inoramba kuimbika wasi inoramba kuimbika wasi naititezva
aita kuzvimshirika kutana kunako tunachipa promotion Josh Hosheri anawa window Red Rose Ephraim Sound press down 2 Kings Pakistan Finance whereas Simad Silent Killer Y2K Vocal VJ Nana mkoma Tevite Maripo Shakari Ipa Papa Mkoma Jinimbi Sound Place Productions Stage and Light Doga Tipa Kawe Sound Place Bangwa Chikene Event Evolution Maripo Chikwina Banya The Sound Bosi Nyakete West House Promotion Unazila Chabari Dagani Chimodu Dunura Line Up Yema Promota Zero anosimu zalaimbi bamunona ibaba mashoza munona munekundwa ndikizi mutukudza ari kuita pakati nepakati zvinenge zvine vanenge chirongwa ndo vanakatitaura vabikire zvirongwa tinoda kuita chivatenda pamwe chete tinoda kukuzivisa vanhu vari mugiraundi kana vamuona kamera iyo kaiyo kamera sekereraozve uri kubuda live paZBCTV izvezvi mazvinzwa hereko vari kungosekerera kamera tioneka nhaivedoe vari kunga vazooneka kuti muri live paZBCTV izvozvo tichaichisekerera vakupa vari kuone mablack spirits members of the black spirits takukumbira kuti izvezvi vese bendi rasamanyanga vauye pano pastage nekuda kwekuti ngavagadzirire vauye izvezvi nekuda kwekuti baba Mtukudzi vari murodi kusvika izvezvi kuda kwatinoda izvezvi bhodhi yedu yasvika saka black spirits tokumbirawo kuti kana bhodhi yauya tine order pamwe chete tibva tapembererawo gamba redu richipinda mustage handizvo here dai vakaita ichokwadi nekuti igamba guru Samanyanga Oliver Mtukudzi vakaita madamba refu avo anokwana kuitawo 66 mumashoko akakatitambira kubva kuchikwata izve vanhu vachidogadzira damba refu 67. Alright, vanhu vari muground mablack spirits muruda kuvaone here ndakabatsira nei handitika ndikati 1 2 3 sashava 3 munhu wese ngati black spirits handitika Yes. 1 2 3 black spirits ngatiitai kuti 1 2 3 yes mablack spirits ngauye pastage tirikudai gamba redu rauya tine mukovanzi penalty betera aibva nepapakare payapa haasina kuimba asi angoineka 1 minute kezwi raSamanyanga apenalty betera manachikomana vakomana veblack spirits vachiseta up kutaura kuno Samanyanga vari kusvika manje tiri kudirwadza pana Samanyanga unoza chabvari sema akatisiya 2010 akaenda asi inoshuya kuti Salma akasimudzira musambo weblack spirits uregedze kurova sekuti vana Sulu vana Trison vanosimudzirawo misambo yanababa vavo ndingori neshungu idzodzo koma penati kasikaito timonzwa ingotipfeka pisi kevoice nava Mtukudzi paya pakapo kamwe chete kamunofarira titiretitu vanakateera koma penati muini wedu wemuZimbabwe andanje vari mukapipa mukapisi kanozikana vanhu vanonzi Mary yakaya ingoita zvinoita neziroko pakare payo Thank you so much. Murele maoko. Pana kuna something hapa nini? Anonzi penalty betera tunatenda shukuru. Saka takukumbira vanhu vese vari hapa.
kana scaffolds amwende mashure ropa ni road yedu iri kupinda report tikukumbira kuti vese vari apa uclear stage tikukumbidza shoko tinotenda shoko nekudzidzisa tine vaimbi vakawanda japoes asvika freeman asvika john signal tirirarira ndaona kuti hasikanako vari pano iva hasi vaimbi vese vamunosemuziva vari pano. Are you ready for Mukanya? Tikotenda vauya mapromoters anamukomanazi vestage con tinokutenda mukomanazi James tinotenda maritati mukomana wedu pagweru apo midlands tinosvitenda zvikuru mudarakanyiwa. Thank you so much. Tinokutenda ana mama Red Rose mama Red Rose support yacho ini ndakaziva ndaratikutseu mama Red Rose zvakawanda zvatanga zvichingoitwa muindustry. Ndinoda kurangana rimwe remazuva achabvari mudhara samanyanga vakanditi une makore manganiri nezvaunotaura izvi ndikati samanyanga makore angu mashoma. I remember makore acho tonga ndine 18 zvikanzi unoziva ukachengeta chipo chako ukagona kuzvichengeta unogona kuenda kumberi nechipo chako. Saka dzimwe nguva munhu anogumubudza one word but ndinozonyatsoona kukosha kwaro kana munhu iye asisipo sezvizvi. Because Mudhara Tuku was very humble. Aigona kuti akasangana newekola kana nenichambari auya kubawa FM. Aizobanditi macelebrity makadii. Ukaiwa imini ndini celebrity. Unoziva. Ukova celebrity sei kunze kwenyika ndikukuzikanwa. Kuti ndizikanwe kunze kwenyika. Ndini anachambari weta ndizikanwe. Ichokwadi ndinokukurudzira vaimbi vechidiki vari kusimuka vari kuimba mhanzi yamazuva ano kuti dai makwanisa kuimba mhanzi seyaimbira Mtukudzi. Handisi kuti itaisa Mtukudzi asi kuti mhanzi inorarama. Mukanzwana rova ngoma mutaura 1977 munongonzwa kuti nanhasi rikaridzwa pano rinongova hit. Tinokumbira kuti pamunenge muchiridza paya musaimba inonzi baboka music inokasika kuexpire. Alright, tim muchiriko here uko vane maumbrella simzai maumbrella tione simzai uko muriko here uko simzai Kovana Matuku. Right, Ola Chambari ndikuona baba vedu vasvika panzvimbo ndofunga tirikuona tobva tangoita mhere Dr. Oliver Mtukudzi. Munhu wese Tuku Tichizwa Let's Hello,
Social security au hiyo nenda machiro kwake. Hapa kama Gala.
Yeah. Space. And then we'll go to picture. Sorry guys. Space up. Hey, ma journalisti wa kumana. Zulai hapa. Zulai mshike media, endek masait media. Endek masait, makati atisuda mu. Endek masait. Ndio ndizo la shunda. Ndio. Baba. Thank you.
Please. James, come inside. What was it? Somebody daddy. Come on inside. Hello, I can not do for you. Focus one. Who can be out? Who can be out? Who can be a hello, James, two. 1, 2. Yeah, 2. Katika vanhu vari kubaiza takara tumira tilaini Yeah. Zimbabwe, are you here? R.I.P. Robert Tuku, come on, let's see together. Tuku. I can't hear you. Tuku. Yes. Yeah.
Munu wese alikumatere suko munu wese chiboko sora kuge tuku tichuona kofi lao chiloka tibwa. Yes. Ndichakumbira panguva dzino ndinokumbira ve Black Spirits mungolova zvishoma shoma toda kuti ndidaidze vane mazita andichataura pano vave kubackstage vachikasika. Ndinokumbira Edith Weltonga, Baba Macheso, Albert Nyati, Ja Praiser, Baba Mapumo, tichakumbira mkoma Josh Hosheri, tinokumbira we National Arts Council of Zimbabwe, Minister of Youth and Recreation, tinowakumbira zvakare. Saka ndichakumbirisa vese vanenge standardizer kuti vauye ku backstage. Tiri kuona board yaSambanyanga ichigadzikwa. Saka ndichakumbira vasiri majournalists mu ground kuti vange vachibuda mu ground. Tuku, Tuku will open in prayer before the national anthem. Now Baba Charles Charamba. Charamba ka
Tikufundisi zvakare. Ndimfundisi zvakare. Ngatiroverei maoko baba vedu, Baba Charles Charamba, ndo vachatipa opening prayer. Ngatinyarare pamberi paMwari, tikotarise zviso zvedu, ngatinyarare pamberi paMwari. Tinouya kwamuri Baba panguva yemasikati ano muzita raJesu Kristu weNazareta. Tiri muno munhandare ino Mwari, tinoziva nokushumira kuti kuungana kwatakaita ndiwo mufaro wamuinawo Baba nevakatungamira pakutambirwa kwegamba, pakutambirwa kwemwana wenyu wamakatipa Baba Oliver Mtukudzi. Tinoramba tichikutenda ino kutinyaradza Baba, tasiwa tiri nherera asi munotiitira zvakanaka. Mwari, makaitipa mwana wenyu aitumika kune dzimwe nyika, ndiye ainzi Zimbabwe. Tirangarire isu asara kutangira kuna amai Mtukudzi nemhuri nevana vose vakasimudzwa mukuimba. Baba, tinonamatira nyasha dzenyu, aitinyaradza pakuchema abva pakati pedu, aitidzidzisawo abva pakati pedu, chisarai muchitidzidzisa. Mwana wenyu wamakatipa akanga asingazive kuti uyo ndisamanyika, uyo muzezuru, uyo muntevele, uyo mutonga, akanga achitibatanidza. Baba, titenderei mweya wokubatana waiparidzwa nemwana wenyu kubarikidza nenziyo. Kubva zvino tichipfuurira pamberi kusvika mutumbi waradzikwa, rambai muchitichengeta nokutiitira zvakanaka. Muzita raJesu Kristu weNazareta tinokuongai nokukutendai. Amen. Let's put our hands together. Tinotenda zvikuru munamato watapiwa na Pastor Charamba. Tunataka kuti tikumbire nguva ino tese tisimuke apo tichange tichipiwa our national anthem. Tinokumbira kuti munhu wese asimuke paakagara tipiwe our national anthem. Thank you. Titakumbira kuti panguva dzino tiwane zveve pekugara tichikuzivisai zvinotevera pachirongwa chedu chari kutanga, apo tichange tichinzwa maspeech kubva kuvatauri vakasiyana-siyana vari pano muzuva rasi pazuva rekuonekedzana nababa vedu Dr. Oliver Mtukudzi. So, Samananga,
Thanks, Ola. As we continue to mourn the Dr. Mtukudzi, we also celebrate the legacy. Ladies and gentlemen, let's put our hands together for our guest of honor, the Minister of Youth, Sports and Arts and Recreation, Kirsty Coventry. Ola Tine Amane Shamari za the late Doctor. Kaula kuti vaimbi vauya wakati one day varikuzochema nekucelebrate uno wavo baba wedu Dr. Oliver Samanyanga Mtukudzi. Ndichatanga na iti weutonga umwe wevaimbi achauya kuzotika masoko mashomanene akamira Zimbabwe Union of Musicians achipedza ngoma Alec Macheso vari pano vachatima masoko, ngoma Japraiser vari pano vachatima masoko, ngoma Albert Wanyati vachatima masoko. For now, inti weutonga ururu nemuritsuko Sister Edith vachiuya ndikuona vasi pedo ndichabata ngoma Japraiser ndovapawo 2 minutes sekungowana masoko varidzirei mururu nemuritsuko Vamba chakananga mweya Sara yoka Dosana Vamba mweya Sara yoka Dosana Zimbabwe muriko ere Zimbabwe muriko ere Ndoda kutenai nekuya kwamaita kuzochema gamba redu renziyo, gamba remimanzi Dr. baba vedu baba Oliver Mtukudzi. Zuva ranhasi kutaura chokwadi hatizivi chekubata, hatizivi chekuita nepamusana pekuti munhu atirasikira nhasi muhombe. Ndinoziva kuti vazhinji venyu zviri munangariro dzenyu nhasi inguva dzekufara nababa Mtukudzi, inguva dzamainzwa nziyo dzinosimudzira kumweya yavanofunga kuita chakaipa, ichivadzikamisa, ichivadzoreredza, nziyo dzaisimudzira mweya yakurasa tariro ichiwana tariro, nziyo dzaisimudzira even munhu ari kufunga kuita chakaipa achidzoreka. Handina mashoko akawanda, asi kutaura chokwadi mweya yedu inorwadza, asi tinofara kuti gamba redu for the first time munyika medu raitwa national hero. Izvozvo zvega zvatora mweya yedu. Ndinomoti kuna baba Oliver Mtukudzi, deno takapiwa simba rekudzora upenyu. Aiarikaini mari yaikwanisa kutenga upenyu, taibatanidza mari tikadzora, asi atinopiwa simba iroro. Kunyange varungu chaivo vanogona kugadzira ndege, zvitima, vanopiwa simba rekumusapoti. Ndinotenda maita ine zuva nhasi baba Mtukudzi zororai rogari. Thank you so much, tiri mugadziriro yekunge tichinzwa vamacheso vachitipa chidimbu chemimanzi parizino baba Albert Nyati, baba Nyati vachiuya yes baba Nyati. Zimbabwe,
Tinotenda mabashiro vasati vataura sekuti vachava vachitotipatangure kutaura mashoko avarikugwanisa kusingaita. Baba Nyabinde vari kutouya izvezvi variko zvakare kuzimura ikoko. Baba Nyabinde tinokumbira vasvike maise mashoko avo mashoma iyayo avainawo munguva dzino. Baba Bob Nyabinde, Bob Nyabinde, the headmaster, zvingora vachiuya vachizotipa mashoko muzuva ranhasi. Tinotenda. Shoko rako rekutanga risati rataura zvinhu zvese ndinokuda kubvisa heti ndopakutenda kune utungamiri hwenyika hwakaona zvakakodzera kuti munyika anenge Dr. Oliver Mtukudzi aitwe national hero. Ndokumbira ruzhinji rweZimbabwe muvarovere mhururu nemaoko. Ndikada kuteedza nhoroondo yekuti vaMtukudzi vakafamba sei ndikaswere panapa ndotorera vamwe nguva, asi ndiri kuti kune vana veZimbabwe, vana veSADC, vana veAfrica nenyika yose, ndinokumbira kuti titore mazano marairwana ataipiwa navaMtukudzi. Rwiyo rwanyanya kundirangaridza vaMtukudzi rwo rwakaimba paalbhamu yavo yekupedzisira yavanoti hapana popoto, hapana popoto, mapiwa muchoto, hapana popoto apa hari kudengezerwa, hapana popoto. Ukazwa achiti hari kudengezerwa, kana dai ukaona ukakudzwa pabasa kumba, hazvirevi kuti you are more important than the other person. Oliver was everybody's person, from the child to the elderly. Aisanganisa across, angari masanganise. Parufu rwaOliver ndaona vatungamiri vemapato akasiyana, vemachechi akasiyana vari pano kuratidza kuti Oliver anga ari masanganisi aiunganidza munhu wese. Mhuri yeZimbabwe daitadzidza kubva kuna vaMtukudzi, tikarebesa tikawadza. Naiwayo tinoti nzou samanyanga ofamba murugare, wotitarisirawo nekutipawo mumwe anenge mubatsira kuna musiku. Hakusisina anogona kunzi Oliver Mtukudzi zvakare. Oliver used to stress kuti you are a unique person as you are. Ndoda kupa kutenda mazvita. Tinopa kutenda varidzirei mhururu nemuridzi uko. The headmaster takashanda navo vakashanda navaMtukudzi kwenguva refu. Regai nditi panguva ino tosiyira nguva kuna baba vedu Mkoma Alec Macheso vane masoko maviri matatu. Mhururu nemuridzi uko. Zimbabwe oya! Ayaya! Ayaya! Angu mashomana nditi kune vose vanoremekedzwa mune nzvimbo tinokupai ruremekedzo rwenyu, asi ndanditi baba ndimukoma, ndaiti mukoma pane zvipi zvose zvaitika kumbasi. Ndinoda kungoti baba, nguva yamaenda yacho taisatarisira, asi titi kwamaenda ikoko ndimakuziva zvenyu nevariko ikoko. Ndirechokwadi chokuti mufanira kuti bhukirawo mashows ikoko
kuzosangana ikoko kuzoridzazve kunenge magumo Mwari vatsaire nzira yedu ndoda kutenda mhuri yeZimbabwe sezvizvi sekuremekedzwa kwedu maartist kuti takuchioneka une rimwe divi rakasiyana neriya asi denda rasara chete ratinaro rinofanira kuti tichirapa ndo denda rinonzi piracy rikapera iroroka vaimbioni vatikoni kufatire marombe ndikuyoka ndakanopuwa award yakapuwa mashero zvichinzi mainini baba Tuku namai Tuku kazi tiri kupai award iyi yekuti magona kuchengeta rombe iri kwemakore amagara naro 51 years yarasvika muchirichengete rombe iri kuda kukurumbidza muramo kuti vamwewo madzimai avaimbi vagona kutora chidzidzo kubva ipapa kuti basa harisi rombe munhu uyo mupfungwa dzako nepo toda kupa kutenda chiti kune mhuri tisari zvakanaka mai dzito semukuchema haleluya tinotenda mabashiro vavere maoko mashoko akanaka pomenedza ndatitaurwa mubashiro vachipuwa award nawo Mtukudzi ndinoziva kuti kumashows kwa Mtukudzi maiti mukaenda vaiti vachida kuti varidze gitare ravo vaingoti ya unodana mchini chiko tichiripo olata taura tikati chokwadi we are celebrating a life of a hero tinopa kutenda kune mutungamiriri wenyika His Excellency vamunangagwa nehurumende yavo nekutendera nekuona zvakakodzera kuti vaMtukudzi vaitwe a national hero zvinopa kutendwa ngatingoridzai mururu nemhetegwa ikoko uko tinotenda zvikuru nekuti vanokodzera hanzi hazvina kumbotambudza kuti zviitwe sarudzo iyoyo saka panguva ino ndaakudaidza mutauri ari kutaura akamirira mapromoters ese imuno muZimbabwe vanotsigira vaimbi vedu nevanoita mitambo yakasiyana-siyana ichokwadi tobva tangodana ngoma Josh Hosheri varidzire mhururu nemiridzo uko Zousamanyanga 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 Muri yeZimbabwe zita rangu ndinonzi Josh Hosheri ndakamira panapa ndiri ini nhasi chairman wemapromoters ese muno muZimbabwe Nzousamanyanga mapromota emuno munyika tanga tisingawirirane zvamunoziva nzou mumwe akaisa posta nebaba umwe anenge achidambura mumwe akaenda kune artist ndinge achiita makuhotire vana asi musi wakanzi nzou vashaya ndakafonera mapromota ese akauya tikaronga chirongwa chemurikwaza nhasi ichi nzou matisira kubatana nzou kubafana kwataita uku kwabvawo munhu wenyu dai nzou makanga musingatiterere dai nzou makanga musingatipe nguva nechiro chekutiite basa tingadai tina kumbosvika patiri nhasi chirongwa ichi chanhasi nebubiro chazvironga within 24 hours nzou ndaikumbirawo mapromota ese andaronga nawo chirongwa ichi mune kuna mberi nyika ikuonei Zimbabwe ikuonei kubatana kwataita kubva mukushaya kwaita mudhara wangu Tuku zvive zvinoenda mberi kubva nhasi takada kumboronga nzou zvamunoziva our association nemapromota haina kubuda indai ndinofanira kunge ndiri mukuru Chipaza achifunga izvozvo Simada achifungawo izvozvo asi nzou mandisiya ndaachairman ndindachairman wanhu vese vari panapa ndaikumbira kuti Zimbabwe ngatombombererawo maoko mapromota andashanda nawo in 24 hours to put this send off yenyu nzou mune zvakanaka
Muruda mnaterwa pesa huko. Ndoti kuma promoter. Hama dzangu. Nzo vatisira chinhu chikuru. Nzo vatadza kuti tinogona kubatana kuti tiite zvinhu zvatinofanira kunge tichiita panguva nenguva zvakanaka. Ndatenda hama promoter. Ndopedza ndichiti nzou samanyanga. Unhu hwenyu hwamaita wekuzvininipisa nzou chindiudziraiwo vasara ndichitanga naye vamachese vari panava nzou ndiudziraiwo surumani chingoti azvininipise semaitiro amaita ndiudziraiwo jabrezi azvinipise semaitiro amaita ndiudziraiwo sekaras azvinipise semaitiro amaita ndiudziraiwo endimuridzi azvinipise semaitiro amaita utamira pamberi penyu tichifarira hunhu hwenyu nezvamaita mabasa enyu nzou aite kuti nhasi tikuchemei nezimbabwe yatadeza nenguva diki nhasi zimbabwe yabuda tionekane negamba handizive kuti zvamaenda imini ndimaindinzwisisa nzou pandaiti nzou ndichabhadhara show yapera maindinzwisisa vanhasi havari nzou zvine zvamaenda nzou ndochiita here nzou mukoma zvakanaka nzou amandisira mugovaudza nzou kuti nemamama mapromota toda kushanda navo vachindinzwisawo nzou sezvamaita ndatenda zimbabwe mosara zvakanaka nzou maiuya kumashowo muri mega musina mabhodhikadzi akawanda nzou nanhasi orowa zvinosvika nematumbu makuru aya nzou ndinipiso hwenyu hwamaita chindiudzai vamwe nzou indasiri yedu iende mberi ifambe mune zvakanaka onai ndima itiwa gamba rekutanga ugamba hwabva muhunhu hwedu nzou vangaimbe vangaite zvese vakashaya hunhu hwamangamindawo nzou hazvikwanike kuwanika kuti zvakare ndatenda hangu hamawadiwa ezvinezvi ndochisiyira wangu munin'ina simati uchiuya uchingoendrojisa mapromota inisa chairman handingaite basa iroro mugomangoziva kupa nhasi ndachairman for life muchachizana kurovhaisi zvichidzikawo asi ini ndapo zveupenyu hwese so ndovandiudza kuti josh chisara kuti tungamirira mapromota esa chiuya simati uindrojise one neone tichidzika zvedu pasi. Thank you very much. When we're now going to introduce our promoters, Maisa, these eggs together. Derek Nekete, Styles Promotions. My Nancy Manyanya, President Promotions. Mother Chikosi, Red Rose Entertainment. My Jojo, Venus Promotions. Ma Window. Sir VJ. Promoter Masra Utijite. Pointer Boss Wearers Entertainment. Mr. Chipas Promotions. Mr. Canistas Sound Blaze Promotions. Blessing JK Proper Events. Mr. Ratewa Art Sound Promotions. Mr. LNL Stage Home, Mr. Lazi. Mr. Bere Inc. Mr. Max Entertainment Republic. Vocal Body Slam.
And last but not least, Mr. Teach, Two Kings Promotions. Thank you very much. Roma Promotions Stars, Aisa, this act together. Thank you. Ladies and gentlemen, one more time, please let's give a round of applause to all our promoters who have made this day a success today, that we may give reference to the late Dr. Oliver Mtukudzi. At this juncture, ladies and gentlemen, I'd like to introduce one of the young men who has worked with Dr. Mtukudzi. They released a track together. All right, before we call the young man who worked with Dr. Mtukudzi, please allow us just to call upon a band, a group of men who, hey, when they sing gospel music, yes, the earth shakes. Yes. Wananzio Vabati Jehovah. Paita baba wedu Dr. Oliver Mtukudzi. Tatopererwa hatina zvekutaura. Asi chatinongokumbira ndechekuti Mwari Baba musatisiyewo kusvika matiropafadza. Tigoigwa sakuigwa kaitwa Dr. Tuku anditika Mwari Baba. Mwari Baba, uyabuzosinugura meya wangu, meya wangu Baba. Uzosinugura meya wangu. Mwari Baba, uyabuzosinugura meya wangu, meya wangu. Uzosinugura meya wangu. Mwari Baba, uyabuzosinugura meya wangu, meya wangu Baba. Uzosinugura meya wangu. Ndaona pa stage yakana kumira mushe ndaona bhutsu tagotaura katikati masutu ako ese nemasutu angu ese zvinokwana pabhutsu dzachinembe ukoma chinembe uyangotwasalano vangomira nechepapapa Chiripi, one of the promoters Obuwana Masoko. Sorry, nasema ndo nimegetwa haripano makuru ya macheshi ma promoters nasema tukuta pano tisingakanganwa mai Tuku
We are very sorry for the loss. Loss here, I see any maker. Dear Dutese, Dr. Oliver Mtukudzi, I'm sure when there's one part of our Shinja, when I'm put down Oliver Mtukudzi, but the rest of our way. So, Peregeta doctor. And then my Shinji, but not my Tukura, my Magashinga. I know it's so painful, but in Zirae Dutese. So, Naisho Shotinoti, Dr. Fama Shanaga, one of the Kazin Rebel, Tuamagora Notera. That's it. One more time, ladies and gentlemen, let's give a round for Chinimbi! Pro, what's a lapa baba? Yes, Sasa. Wakabona, Yemenzi, Irvita Kunge, Yababu Ikulanzani Chaiko. You know, you normally see Yemenzi, Apostle, but today I'm in a swag, Yanga in a swag, Shagasnamira Musha Tiripo celebrating a life of a hero. Wanosiva Dr. Mtukudzi, Bible Sauti, Vayangari comedian, Vaitashema jokes, Dr. Olano Sisiva, Sakapauri Papapo, Dauna Wakumana H Metro, R.I.P, Ibongo Zakuti, Dofonga Wawina, and Do Unofanila Kunge, Wina, Exactly. Asnamira Mushe, Domanapoti Paiko Shino, Twitter say, Sikomana Amboya Katara Masoko, Abatika and Komana. He is the man of the moment to give us one or two songs. Ladies and gentlemen, let's put our hands together. Gatirite Murune Morito Tichisiago Ino, Kunamukoma, Praiser! Mukoma Praiser Machipeta, our guest of honor Maripano, Minister of Education Coventry, Machabawatipao, speech yao. Thank you. Machipeta Ipapo, Chabatama Kumira with the National Arts Council of Zimbabwe, Professor Chimundu, Vangavari ready for his speech. Tinotenda Sabo. Kuna B22 ukadzikana pane face akamira yellow pani yellow ani cape vasikana kutumba zviri baki kumashure vane black vari pekutanga akabata shaya akunzwa nzara kotsvaga kamera mumuzi mako hazvezviri sweet mbana akatsvaga mba itsvagesa kamera ndimuzoom wozomupa itsvaga dei akaimba yekuti sara ye Sara ndidi. Nasi madinza zakakachena. Vamupfeka zvimazvunhu vakabva kana inini anogona maiti mumanduza kuti mutaure. So I'm
Thank you so much, Timurana Mogacha, praise Alipano, Miai, Aliti, Kusika, Shanaka, Tiripano, Saka, our guest of honor, Onongo Thursday program at Fabanaeva, Indi Wakawanda, backstage, Ukota Zara, Ja Alipano, Agachibodivan Zwisa, says Otakwenda Kutendi Edu, Ineva, guest of honor Edu. Put the program in English for Masaza. Just before we go to our dignitaries in the main tent, someone very close to Dr. Oliver Mtukudzi is coming on stage. He has worked with this man from day one. You will recognize this man because they used to dance together. He was his BV backing vocalist. Mukoma Biki. That's it, Biki. Tukufa ndakona kadanzi kaya unoziya lekaitinzwe mashuka kubva kuna mapiki makadi mhuri yeZimbabwe makadiko mhuri yeZimbabwe ndamira pano on behalf of munhu wese akaridzana mukoma Tuku. Ndakamira black spirits yese munhu akapinda muchikwata chedu. Handina mashoko akawanda, nhoroondo yangu haitiki munoiziva, saka handingadi kurebesa munamato. On behalf of my black spirits, ndakamira pano sabhukuita samba mukoma Tuku kwandiri kune vanhu vese vemunyika, kune vakomana vese nevasikana vakatsigira chikwata chema-black spirits, matisiya, matirwadzisa mukoma. Muende zvakanaka, mufambe zvakanaka. Ndinovimba kuti mashoko amakatisiyira mukoma tichagara tiinawo, tichafamba nawo. Basa kana richienda richaenda mberi nemashoko enyu mukoma. Fambe zvakanaka, indimatisiyira vanhu vasingakwanisa kutaura nawo. Mukoma wangu fambe zvakanaka. Bakithi sithi langa lezo kuphiki kuband yonke aba-black spirits nemuli yabo Mtukudzi. Langa lezo bakithi siphathekile namhlanje. Zvakaomazaza unoziva mukomana baba vangu vari panawo vakashanda namukoma Mtukudzi. Mukaona mavideos akawanda, madhanzi ese namabacking vocals vanga varipo. Zvinorwadza vanenge tiri pamberi. Zaza titaure zvakutaira. At this juncture, ladies and gentlemen, please allow us to call upon representing the National Arts Council of Zimbabwe, Professor Chimundu. Let's give him a round of applause, ladies and gentlemen, as Professor Chimundu comes and gives us his welcome speech. Thank you. Protocol observed. I will be very brief and allow enough time for the guest of honor, our Honorable Minister, to address us. On behalf of the National Arts Council of Zimbabwe, please allow me to take this opportunity just to say a very few words. On this occasion, when the whole arts fraternity and the nation at large are organized to give a resounding send-off to one of our very own, Dr. Oliver Mtukudzi, a musician par excellence, a culturalist, a humanist, a philanthropist, and in my view, a philosopher. I just have just 3 things to say. A few thank yous, a brief perspective
from the National Arts Council Board and a wish or perhaps a hope for the arts fraternity. Bekutanga chaivi vakutenda. Kuda kutenda mhuri kwa Mtukudzi. Nokukura kwayo kwese kubva kwakazvarirwa kwakachengetwa mhuri yake yazoitawo nevese vanga vari muupenyu hwavo. Nokuti pamunhu akadai azvitishitsa pakuti isuwo vema-arts neculture zvisingaiti kupepetwa nokuhwa mbiri kazhinji kacho kacherechedzwa nokuti mumwe wedu ane gama rembiri. National hero for the first time. Inotenda. Another big thank you to our minister and our ministry for being very proactive and for keeping our to advance the interests of artists. We try. It's not always easy, but we try. That all of us who was a member of the board make things easy. They gave us good ideas to move forward. I just want to make this commitment and promise that we will implement these ideas after we work. And finally, the general wish that this conference will in future mean that the arts and culture sector is taken seriously in all national planning and development programs, as would be befitting to continue the Tuku spirit. I thank you very much. From the guest of honor to the natural Mazedu, ground resident China. Tunawakumbira with Jimbo Terera, speech here from the guest of honor. Thank you. Thank you. Zimbabwe, you are here with me to celebrate the life of our hero and our legend, Tuku. He is going to be sorely missed. In one of his songs, one of my favorite, he says, "What will we do?" He was a man that lived to unify people. He was a man that lived by values. And he was a man that lived and loved his country. I hope that we will respect and honor him by installing those values
tinotenda zvikuru tanzwa mashoko akanaka from the minister. Kamari. Yes or no? Talk to me.
Nemuzi chinga, panamo kuona zwalo pasinga, pawango imera damu dasina, chinga, daswe chinga, dijiti su chinga, dijiti su chinga, Zimbabwe. Ora itizimana nasi tikupemberera upenyu wababa uno Mtukudzi. Saka ngatiratidze kupemberera kuti ndosumana tinooneka. Inamba